Yefane. Yefana apa kan yefane? Yo skunzo yefane. Tatu yapana apa man? Yapano. Tagatao. Bwere mama, uchaze. Seko mami. Seko mama. Wati tutaze. Dokutuma. Wale. Dotuende unonitengera ukubva wakashaya kwaDhedu unoenda pa 3 pamashops apo. Mpedhuru. Wale. Sanonoke tiziwo. Action now. Sete mafaniza ako. Wale. Ndatomirira. Wale nangu. Kuva. Wale. Amwana kadiki kukonzeresa Isele aitaka konzeresa Amwana kadiki kukonzeresa Isele aitaka konzeresa Amwana kadiki kukonzeresa Isikani rubo. Angibo. Nazone kuti wabva kweso. Sure. Yeah. Cool. Aichiti ndizotani ndasvika ko ndachikumbura namba dzako. Namba izvo zvandina phone. Apina zvanyatsodziziya dena na ndatura dzako. But zvanoita pane munhu anda kunopinda muda kunomona 2 minutes. Ndodzoka ndatuku. Udzoka chindipa? Ndodzoka. Sandokumirira. Hapo. Reka ndikumirire. Alright. Ndokuona 2 minutes. Alright. Ndodzoka. You are a bad boy. Udzokako. You are a bad boy. You are a bad boy. What is this? Yo, urihure rasatani Ameno unodiwa nevangani Press unotura kunge kambani Diwe number 1 pa kampasi Adzoka. Ye, ndichiripo zvo. Chiripo kana. Inini. Iperewe. Unonenge tipi kwerene. Panda kumirira ka. Saka. Ai! Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Blood of Jesus. Baba, nana asere tizi shama. Chima ngwai kwe. Apa riri muhafu futi seko chijere vanhu. Amire kupei.